vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Chiziviso kune avo vanenge vachida kugadzira content. Aisawo kuti vazhinji vakamboedza kuita content creation but zvikaramba, so tine machannels akawanda ari monetized. Saka kana kuri kunzi unenge uchida, you can come to my inbox, then I tell you kuti ma terms and conditions anenge akamira sei. Toona kuti tinokwanisa kushanda tose here, because basa rinofanira kuti ringe richiitwa aiwa rakakura, rinotoda kutoti zvimwe dzimwe nguva tinge tichizobatsirana. Naika rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Inini ndiri musikana, ndine makore 29 years ekuberekwa. Ndine vana vangu vatatu vandakaitawo nababa vangu. Ndinoitwa mukadzi nababa vangu nekuda kwekuti baba vangu ivo vakaromba murume wangu. Takasomugadzira kudhara panguva iyo yekuti tainge tichitori mukomana nemusikana. Pose apo pandaiti I want you to come to my place, baba naamai vangu vaigara vatomugadzirira, vaimuisira mushonga muchikafu, ndiko kumugadzira kwacho kwavakamuita. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ininiwo mukoma, ndakaberekwawo asi ndiine urema, ndinotaura very slow zvekuti munhu asina patience haamirire kuti ndige ndichipedza kutaura. Mukoma, baba vangu vakaita mhiko dzavo pandiri. Baba vangu ivo vane mari. Baba vangu vakaita vana vanokwana kuita 6, inini ndini gotwe. Saka apo pavakaenda vakanoromba kuNigeria, vakabva vanzi mwana wako gotwe rako unofanira kuti unge uchizomugadzira mwana iyeye. Kana azvarwa ari mwana musikana unofanira kuti unge uchizodzoka naye kuno, asi kana kuri kunzi pakazvarwa mwana mukomana anofanira kuti ange achizofa. Saka zvinonzi amai pavakazobatira pamuviri ndokubva vazoona kuti ainge ari mwana mukomana, mwana iyeye mukoma. Kutaura chokwadi, amai vanoti vakangoita wekungotsika nemotikari, hanzi she got out so early in the morning, ndokubva vangoisa mwana iyeye pasi pemotikari vakabva vangorivhesa mwana, ndokubva atsikwa. Kana kuchema mwana hanzi haana kumbochema. They then cleaned, ndokubva vazotora mwana vakabva vazoenda ndokubva vanomurasa kure mukoma. After that ndipo pavakazobatira zvekare pamuviri. Amai ndichizozvarwa inini, hanzi apo pandainge ndisati ndatombova ne3 months vakabva vachizoenda neni kuNigeria uko kwavakazonozadzikisa mhiko dzacho. Then baba vangu vakazotanga kusika neni bonde apo pandainge ndava kuma 16 years, ndichizonoroorwa zvangu mukoma pandainge ndava ne18 years, but ndainge ndatova nepamuviri. Ipapo pavakazviona kuti ndainge ndava nepamuviri, ndipo pavakabva vachizotsvaka umwewo mukomana, vakabva vati uyu ndiye wandinoda kuti ange achizokuroora. Ndainge ndisingamudi because iye murume wangu anotongobvawo kumhuri inotongotamburwa. They chose him for that as if they wanted to uplift their family. Vabereki vacho vakafara vachiziva kuti mwana wavo ainge ava kunoroora mwana wema elders. Apa vabereki vangu vaine mari. Zvadaro mukoma, takabva tazotanga kusangana pabonde paya, ndokubva ndachizomudza kuti ndainge ndabatira pamuviri. Baba vangu vakavava mazvenzwa. Apa vainge vachitoziva kuti ndivo vainge vandimitisa, ndokubva ndachata paya, chechi yose isingazvizivi, asi hama dzemurume nehama dzangu dzainge dzichizviziva kuti ndainge ndiine pamuviri. It is just that they did not know kuti yainge iri nhumbu yandainge ndakamitisiwa nababa vangu. Ndakabva ndazvara mwana wangu wekutanga. After that mukoma, ndichiri kuyamwisa, baba vakabva varara zvekare neni. Vakarara neni ndokubva ndabatira zvekare pamuviri kuzonosvika ndichizonozvara vana vangu vatatu. Mukoma, baba vanokwanisa kana
kutouya kumba. Kana vauya kumba paya murume wangu nekuda kwekuti iye akagadzirwa, tinokwanisa kutogara pasofa rimwe chete takati inini pakati, murume wangu uko, baba uko. Zvinhu zvekuti kana iye dai kwanga kuri kunzi munhu wekuti haana kugadzirwa, angadai achitokwanisa kutoona kutoti there is something that is wrong. Ende baba kana variko kumba kwedu, ndinototi paya kana ndikataimira ndikaona kuti murume wangu anenge arara, ndinobva ndatomuka ndobva ndatoenda ndobva ndanorara nababa vangu. I know kuti zvinhu izvi mukomanashi zvandiri kuita zvinhu zvisina kunaka, ende vanhu vazhinji vachazongondituka zvavo mucomment section, but kana neniwo wacho I am a victim, ndiri kutongozvitambudzikirawo ndiri ndega, because ndinoti dzimwe nguva so kana ndirere nemurume wangu chiso chake chinoshanduka chobva chatoita chiso chababa vangu. And it is a painful thing to know kuti in the spirit unoitwa mukadzi nababa vako, uye zvekare in the physical world wakasvika pakuzvara vana vatatu nababa vako. Saka ivo baba vanogara vachingondirangaridza kuti inini kana ndikaramba kurara navo, upfumi hwose uhwo hwavainahwo, upfumi ihwohwo hunozoparara, in which we will start to suffer, because babawo vangu ivo, as he says, he comes from a very poor family, from a poor background. Saka vanoti nhamo ndinoiziva, handidi kuti ndige ndichidzokera kunhamo mwanangu. Ndokusaka ndakasarudza hangu kuti ndinge ndichingozorara nemwana wangu musikana, even though zvichirwadza kudai so. Mukoma, ndiyo confession yangu iyo yandiinayo. Murume wangu, he will never know kuti ininiwo ndakazvara vana vatatu nababa vangu nekuda kwemishonga iyo yavainge vachimudyisa patainge tichiri mukomana nemusikana. Saka akatodzimaidzwa nevabereki vangu. Anovafarira sei vabereki vangu? He respects them. Anokwanisa kutondisiya kumba otoenda obva atombonogara nevabereki vangu. When you post my story, please tell me so that I can follow through in the comment section. It is a painful life, and idi kukunyeperai kuti unogara kumasebab, unodriva motikari dzinodhura, vanhu vanokuona nevana vako vanotofungidzira kuti you are living the most wonderful life nemurume wako, vasingazvizivi kuti the torture, the pain that you have to go through apo paunenge wakatakura baba vako pamusoro pako muchisika bonde. It is just traumatic. I so wish kuti dai hangu ndachingofa zvangu. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyu, ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, pari trick vahanzvadzi. Vanhu ava vakaromba ka panokwanisa patori nezvimwe zvinenge zvichitoitika, because kana mati murume wenyu anotombokusiyai pamba obva amboenda obva anogara nevabereki venyu, how do you know? Maybe murume wenyu anenge achitonosanganawo naamai venyu, because vanhu vakaromba vanokwanisa kungoita anything. Handizivo kuti angabatsirikana sei mwanasikana uyu. Please ngatitaurei naye mucomment section. Hanzi musandituka nekuti iniwo wacho I feel as if ndiri kutoshandisirwawo mishonga nababa vangu, nekuti ndine nguva dzekuti ndinotombovafunga baba, in which it is not normal. Strange things do happen in this world. Zveshuwa hanzi chakafukidza dzimba matenga kuti vatezvara mwana wavo pakati mukwasha uko, vanhu vakatogara zvavo relaxing like that. Pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndinoitawo zvebuying and selling, but pari zvino zvinhu hazvisi kana kutombofamba zvakanaka mukomanashi. Handidi kana kukunyeperai, saka ndine umwe uyo wandakabva mukutaura naye pafoni. Murume uyu akanditi iye anozvigona, anokwanisa kundisimbisira business rangu, akabva anditi ndinongokupa 1 month, in 1 month zvinhu zvako zvinenge zvava bo. Ndikabva ndati ndingaziva sei kuti zveshuwa zvinhu zvangu zvinozoita bo. Akabva anditi nhasi usiku ndikuda kuti unge uchizondifonera, unondifonera somewhere around kuma 10 PM. Akandibvunza kuti kwandinogara
kune makuva here ari pedo, nekuti ndaifanira kuti ndinge ndichizonotora something kumakuva so that ndinge ndichizozvionera ndega kuti iye zveshuwa anogona kubata basa iri. Saka ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu anogara kune imwe location. Friend yangu uyu iye akanditi anenge asiko kumba, but ndokubva azondipa maki ndikatoti itori bo. Ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonorara kudheni kwake, ndakaseta alarm. Ndakamuka mukoma pakati pawo usiku, ndikabva ndavafonera sekuru vaya ndikati ndoita sei nai sekuru, vakabva vanditi une zvivindi here? Ndikati hongu zvivindi ndinazvo. Vakanditi chienda kumakuva wozondifonera kana wava kumakuva. Ndakafamba paya mukoma apa ndichitya zvekare vana nyaupe. Ndokubva ndazosvika kumakuva ndikapindamo mumakuva ndikabva ndazovafonera. Pandakavafonera mukoma nashi ndakatoona umwe munhu achitobuda muguva. Murume uyu akabuda muguva mukoma akabva ati kana uchida mweya wekuti unenge uchishandidzana nawo, ine wangu mweya hauna kuzorora, ndinokwanisa kukupa mweya wangu tobva tashandidzana, asi handizivi kuti unokwanisa kuzondibhadhara here. Munhu uya akabva adzokera muguva, kukabva kwabuda zvekare umwe asi ainge ari mukadzi. Akati naiyewo kubva zvaainge akafa hakuna kana hama yake yainge yakazombodzoka zvekare paguva rake kana kungoisawo maruva chaiwo. Hanzi ndokusaka mweya wake wainge usina kuzorora, usina kwekugara, nekuti kwainge kusina ainge achikwanisa kumurangarira. Akabva ati kana uchida ndinokwanisa kushandidzana newe, ndine zvipo zvangu zvandinozouya ndakabata zvekuti unobva waita mupfumi, asi unokwanisa here kuzoita zvandinenge ndichida. Saka zvipoko izvi pazvaizondiudza kuti inini ndinenge ndichida kuti unge uchizodai ndaizotadza kunyatsokunzwisisa. Ndokubva n'anga iya yandifonera, ndakavhunduka mukoma nashi, ndokubva yandiudza kuti ndige ndichidzokera kumba, then ndozoifunda kana ndasvika kumba. Apa ndakanzi ndige ndichinokora ivhu repagedhi rekumakuva. Ndakafamba ndikadzokera nekugedhi, even though pandakapinda ndainge ndamboita zvekupoya, ndikabva ndanokora ivhu. Ndikazoti ndasvika kumba ndikazoifonera n'anga iyaya, ikabva yazondiudza kuti mangwana acho makuseni ndige ndichizoshandisa ivhu iroro kuti ndige ndichizogeza naro makuseni seni ndakazanganisa neweti yangu. Asi mukoma ndakabva ndatya, ivhu iri nanhasi uno ndichiri naro. Saka chazondiunzawo pano ndechekuti ndodawo kubvunza kubva kuneve dare renyu kuti ndoita sei naye hama dzangu, ndoenderera mberi here, ndongoromba kahwane, because mabasa pari zvino hakuna. Sekuru ava vakandipa deadline, handingakwanisi hangu kukuudzai kuti zvichazoitika rini, but vakanditi kana ukatadza nekuda kwekuti wakanokora ivhu rekumakuva, ziva kuti unenge watodana mweya werufu mumhuri mudzinza, hanzi kune achatodona. Saka zviri nani kuti ndigogara ndangoita mari yacho, because anyway one of my relative is going to die. Kana deadline racho rasvika ndibetsereiwo, nekuda kwekuti mazuva ari kuswedera deadline iri rinenge ratosvika. Please help me nema ideas, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Ndaingoda kungotaurawo navo sekuru ivavo ndingoona kuti zveshuwa here vanokwanisa kundibatsira. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ndo message yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world. Akumanaka zvivindi zvacho naimi munombozviwana kupi zvekuti munhu unomuka, vamwe pavanomuka vachinamata, imi ndipo pamunomuka muchifamba muchienda kumakuva kokutotaura nezvipoko. Naimi zvakangoma hazvo vedu we. I guess it is the reason to be prayerful even more, nekuti pose panoitwa chakashata chinoitwa pakati pawo usiku, nekuti izvi zvekuromba dai kwanga kuri kunzi zvinhu zvakanaka zvingadai zvichiitwawo masikati, wai zvichizoitwa usiku zvichinonoitirwa kumakuva? Zvaifanira kungoitwa when everyone is watching. Asi zvakangoma hazvo vedu we.
rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu zvemarriage handichadi, but ndiri kuda kuti kana ndarambana nemurume azondivenga kweupenyu hwake hwose asazombonditsvaka. Already mukoma Nashe ndine umwewo friend yangu wandakataura naye akanditi anokwanisa kunditsvakira basa. Nyaya iripo ndeyekuti musi wa15 murume wangu ndipo paanopiwa bonus yake, inini ndichapiwa yangu before that. Saka ndikuda kumubira mari yose. Mushure mekunge ndamubira mari ndobva ndamutiza mukoma, ndikuda kusiya ndanyora chitsamba chekuti ndinenge ndakati kwandiri kuenda usanditsvaka hako, because ndikuda kunozvisungirira ikoko izvo ndinenge ndatoenda hangu nenyika. Ndiyowo secret yangu mukoma, vanotuka tukai zvenyu kohanya nani. Vedare ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. My dear sister, may your evil plans fail. May your evil plans fail. I hope kuti mukoma vachakasika kunyumwa before vasati vapiwa his bonus. I pray for that. May your evil plans fail, my dear sister. So vedare ndo ma messages mamwe andanga ndinawo. I will try again kuti ndizo uploada episode for our members. So keep on watching. Uye zvekare try to join the membership zone, because ukofuti tinoposta mamwe maconfessions ekuti vanhu vanenge vachiti awa papublic mukoma haiti ndinokwanisa kuzopinda pama1. So for you to listen to those confessions munofanira kutojoina kumembership zone. Uye zvekare kune vaya vaichema necontent creation, aiwa machannels aripo ari monetized, munouya kuinbox kwangu, then kana muchida kuti tinenge tichishanda, then I will tell you kuti tinenge tichizoshandidzana sei.